Ngatiitambire. Makadini. Makadiki matini mana ndikuti makadini. It's been a while. Tinakukwanisa kuve pano last week. So nasi I'm glad kuti taona nguve tichitandare yaregedze ndimboti imwe kaputugadzikisa tapinda muzvatiri kuita zuva ranhasi. Tambire ndiani vari kupinda. I think ndinokwanisa kudzivisa kudikirati yangu so that isatonore. Alright, regedze titange neugo hwamadzinza avashona. Tikukunzirai kuverenga nokutsimira. Pamutambo uyu mushauri achishaura vamwe vake vose vachidavira. Mukati mavanenge vachidavira munenge muchida kuonekwa vasingagoni kureva mazwi okutsimira sokurongwa nekutevedzana kwawo. Anenge atadza anomira kumagumo korwiyo. Vaivambotadzira panzira voimba vachidavira mushauri. Vaivagona vanyerere. Alright, so kana watadza you stop at the end, then you come back. Vamwe vanenge vagona voita sevonyarara. Izvi zvinogona kuramba zvichienderera mberi kana kurega zvavo vava kuita kamwe karwiyo. So tikuverenga manumbers from 1 to 10 tobva tazosvika ku100, 1000 million. Alright, mushauri anoti poshi vadaviri vachiti kuposhera mumera. 2 kupira midzimu. 3 kutakura mambure. 4 kuchinidza mombe. 5 kushanura munda. 6 kutanha muriwo. 9 kunonwa biti. Rusere kusera mamera. 10 kupfumba kwenzira. 10 kuguma kwengano. 100 mazana enyuchi. Chiuru chavanhu muuyu wenyika. Oh, I didn't know kuti million inonzi muuyu. Saka vari kushandisa a way yekuti varemembe kuti poshi 1 kuposhera mamera. Poshi kuposhera mamera. Kupira mudzimu. 2 things like that. That will help vana kuremember kuverenga. So ndiani vari kutandara neni panguva ino. I'm sorry guys, last week ndakakundikana kuva pano and I missed you. I missed to be here. I missed to be here last week. Alright, ngatiitei. Kutsumo kuita chii. Itsumo here. Madinikira. Kana zvichinzi munhu afira pangoma zvinoreva kuti chii?
kufira pangoma. Kana zvichinzi munhu afira pangoma zvinoreva kuti chii? Alright, kufira pangoma, mukadzi anonzi akafira pangoma anenge akarasikirwa neupenyu hwake achiedza kuzvara mwana. Kufuga kana kufuka rako wega, gumbeze rako wega. Kufa, zvikanzi akafuga rake ega kana kuti akaenda kwamufuganebwe anenge akafa. Alright, kufukura hapwa. Kufukura hapwa zvinoreva kuti chii? Chinhu chinenge chisina kunaka chekufukura hapwa. Zvinoreva kuti kubuditsa pachena zvemumhuri kana muboka renyu zvanga zvisingakodzeri kuzivikanwa neveruzhinji. Ndagara ndiri munhu ndirini. As much as I look like ndinofarira kuuya pamhepo and all that, but ndinoda kuti upenyu hwangu huve nedivi randinoita serandinofuka hapwa, just to be private. Kugadzira nanzva. Munhu anonzi kugarira nanzva agarira nanzva. Munhu anonzi agarira nanzva anenge akurumidza kukundikana muzvirongwa zvake pasina kure kwazvambosvika. Ndanisingazive kaini kuti ndozvazvinoreva kuti agarira nanzva. Ndandiri kuda kuisa kotapeya pachingwa. Rashata. Saka ndazivesa kasunjam. Well, it's not sunjam, but strawberry jam. But andiwanzi kutachingwa. I prefer masalad nechi. Alright, kuguma dova zvinoreva kuti kumukira rungwanani uchifamba rwendo. Vakatoenda Tarava, vakatoita kuguma, vakatomukirira kuguma dova. On that day, vakatomukirira kuguma dova. Hanzi kugura badza. Kana mukwasha achinzi agura badza, anenge adzorerwa pfuma yerora yaakanga abvisa mushure mekurambana nemukadzi waakanga abvisira. Guys, is this fair? What do you think? I hope I didn't miss my comments. Is this fair? Kuti kana warora pane zvazokanganisika pamberi apo marambana woda kudzorerwa pfuma yako. No, I don't think it's fair. Kunguva yese yatanga takagara and all that, azviiteka pato nevana and all, saka zvatovharana. But I guess kune vamwe vanoda kuita sei kugura badza. And kana uchinoreva kugura badza as a man, ndinoona chiri chinhu chinosoresa. Munogona kunge musina zvenyu kuita sekuwirirana zvekuzopfuurira pamberi. Hey Pamela, ndeipasikana. Is it muzvare nduna? Kana chiti muzvare unless paitwa upombwe. Oh yes, Pamela ndori pano. Saka kana uri usati waroorwa munhu unonzi muzvare nduna. But kana iri senemi yekwawakaroorwa, then inonzi okay. Kumandau vanoti kana uri married, iri last name, vanoti anyanduna. Yes, that's Chindau for you. Alright, chero paitwa upombwe, ndinongoona kuti izvi zvinongopa chiremerera kwauri. You know what?
munhu akanditadzira but tandagara tese tine vana vedu inhangu handichada mukadzi but kubva ungonoti ndichindidzosere twangu amen. Unongone reason ekutsamwa also hanzi kugura munwe tisati tienda kune kugura munwe hanzi wandigura kunorira wandigura kunorira munhu anenge akupindira nenyowani akurwadzisa zvekupedzesera obva wati akandigura kunorira akandigura kunorira muraitoona kuti vari kuti chii hanzi kana ukati munhu akugura kunorira unongochireva kuti munhu uyu akuitira zvakurwadza zvawanga usingatarisiri kuti angakuitira. Alright, kokugura munhu makambokunzwawo here? Ndatanga kuona kugura munhu nhasi. Alright, saka kana tombotoenda pamuchato muri kudya but chikafu chiri kunaka ichi zvokuti ndiri kutogura munhu kudya uchinanzvira munhu handidi that side. Iye kuona munhu anodya chikafu chakachinanzva maoko. Alright, toni tapedze no hanzi kukanganwa chezuro nehope. Akabva atokanganwa chazuro nehope. Ndiregerewo voice rangu akomana. Hanzi kukanganwa chezuro nehope kudzokorodza kuita zvakambokupinza munjodzi kana mudambudziko munguva pfupi ichangopfuura. So tinofanira kuve vanhu vanodzidza. Waita mistake yako wonoti ndapona napaburire tsono, chiregedza kukanganwa zvazuro nehope. Kukunda ngoma kurira hei zvaitokunda ngoma kuri hamuna kuinzwa here nyaya yake? I'm thinking, let me see. Yeah, something chinenge chinakidza and kana iri good news, we're sharing good news but not makuwa. Can you imagine anamezipende vachiti vachisunga mazambi hamuna kuinzwa, uyai paheji apa ndikutaurire zvakatokunda ngoma kurira zvakaitika. Alright, kusvika kwamvura yacheka makumbo. Kana mutambo ukanzi wasvika kwamvura yacheka makumbo unenge wasvika kumagumo. Bhora ranga risingaite hei vanhu timu idzodzoka dzanga dzichigona dzakasvitsana kumapena dzakasvitsana kwamvura yacheka makombo. Kuve nemhezi yavavira mumwoyo zvinoreva kuti chii? Kuve nemhezi yavavira mumwoyo. Pamela, I appreciate you for passing by and checking on me. Svarana. Hanzi kuva nemhezi yavavira mumwoyo kuve nezvinokunetsa mupfungwa zvausingakwanisi kutaurira mumwe munhu. Kumira nesasa. Alright, unenge wakuita zvinhu zvekumhanya-mhanya usina nguva yekutsanangura zvauinazvo pamwoyo. Ndinonzwisisa sekudai kana washanya apa yes you enjoyed maita zvamaita but also uri kuda kuenda but muchiri kutaura but you're already watopakata kabhegi wamira nesasa. Kuve mwombe yamashanga. Mombe mashanga munhu anonzi anongoswera achingofamba achingoenda kwese kwese, anoswera achimuberereka, unongori mombe mashanga. Kuva mupurwa asina gushe. Mupurwa asina gushe, munhu asina chainacho. Urombo.
usandinakurire nyoka mhenyu zvinoreva kuti chii? Usandinakurire nyoka mhenyu. Kupomera mhosva inondifundisa mataviri ane somo yake yandini anzi usandinakurire nyoka mhenyu veduwehi. Oh my god, vasongwa risikuda kuimba totochema nemunyengeri diablos nyoka. Alright, kuoma shaya akaoma shaya. Unenge wavhundutswa zvekutadza kana kutaura waita kuoma shaya. Alright, yekupedzisira tosummarize this. Ndangoti tindipfure nepano guys, handisi kugara. Hanzi kuona yepamhanda. Kuona yepamhanda. Munhu anonzi ndiye anoona yepamhanda ndiye anenge achitarisirwa kumirira nokubatsira hama dzake dzose dzinenge dzichida rubatsiro. Kana uri breadwinner mumba menyu unonzi uyu ndiye anoona yepamhanda. Ndiye anoona yepamhanda, zvinoreva kuti ndiwo mubatsiri wemunhu wese mumba menyu. Alright, thank you so much nekuuya kuzotandara guys. I appreciate you. Ndandoda kutenda imini vateereri mine masubscribers handine chekutenda. I really appreciate you kuti paivapo kare ive pano ndini. Ndoda kutenda mamembers vamwe vanhu vari kungosarudza kuti you know what, ndinokwanisa kusapota tete zvamuri kuita tikuzvifarira. Pane membership ma3 levels unongoonapo unokwanisira. And I want to thank avo futi vari kubaya donate button paPayPal. There's just different ways yekusapota. I appreciate you. Ndiri kuona rubatsiro rwenyu. Frank Muchenje, komauya handinamboona hamuna kukwidza maoko. I guess mamuri busy in the background. Vamwe vari kudonata paPayPal. Pane kadonate button pabhana redu paipaya. Ndinotenda zvikuru, zvinondikurudzira kuti tirambe tichiita zvatinoita. And I've seen some few people also vari kuorder merchandise. Alright, ndoda kutaura nevanyori vemabhuku vari kusimuka nevari established already. Get in touch. Pane zvinhu zviri muopen zvakuda kutozoti zvibve manje manje. Inini ndinofara, mufaro wangu kukurudzira vanyori nerudzi rwedu. So if you get in touch paemail pangu apo papaivapo kare @gmail, then tokudza kuti ndezvipi zvatiri kuronga. Ende ndo vanenge vaine first priority. Kana zvaibva vanhu vari kundibata, some people vakatondibata kudhara, you have the first priority pane zvatinenge tichida kuita. Okay, vapi vamwe vanhu vanondaitaura. Okay, and pane kune vagari vemuunited states, kana paine vakuda kudzokera kumba, vagonovi, hello, good to see you. Kana paine vari kuda kudzokera kumba, I like that green. How did you make zita renyu nekagreen kakanaka kudaro? I like it. Saka kana kuine vari muunited states vane hama dzavo dzakuda kudzokera kumba nezvikonzero zvakasiyana siyana, vamwe vakurwara vachada kugara kunoku, but kuti vona anoenda navo kumba pane pasina, o vamwe vanenge vari vechikuru. Whatever the case is, get in touch. Tinokuconnectai nevaperekedzi vakanaka parwendo. Alright, ndo zvandinoda kutaura. I think ndanoda kutaura that ndisandatanga ningi, tisatatanga program
but hamena kuti chii chandiexcita pandakanganwa. Zvino zvatanga tatopedza zvatanga tatopedza. I think it shows I'm subscribed. Yes, you are. There is that star. My goodness. Thank you, Vagonovi. I really appreciate that. I appreciate that. I see that star there. Yes, it shows. It shows. And nongotenda, and you know, actually pray for my members. And I'm like, Lord, you know, just to be appreciated is wonderful. So I'm grateful. Yes, I am. Alright, so murikuiteiko weekend ino vanwe? Murikuite weekend ino kunoku, you know, kutotanga zuva. Ndatiregedze nditange nama dzangu. Sorry, I missed you guys last week. I missed you last week, man. I'm like, oh no, I am a star auntie. Yes. Oh, Vagonowe is a star. And yes, you are a star. Oh, yeah, let's go. You know, I was so happy to see you. All right, guys. Tonan. So, listen, you know, my members, and you know, one of the things you have no benefit and I don't no drop at least per week you guys but I know my members and I've been putting chitsauko up and I guess everybody is busy so I'm relaxing. Oh, I'm currently at work, Hango, in and out, all right. But I'll make sure by weekend, do not drop her. Do not drop her. And do not drop her, and then get you on Tuesday. So, it means then one of the day next week, Nema Murpamberi, you're always Pamberi. Okay. Have a wonderful weekend. Love you guys.